vakasiyana siyana. Vamwe vanotorasikirwa neupenyu chaiko, vamwe kutorwa nenjungu nenyaya yekuti vanenge vasingazive vangavabatsira. Batai Andrew neShamba, akupei vangakwanisa kukubatsirai. Vadikani vedu vararama. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Kazuva ichera. Aiwa, ndinosimba. Totanga tine matambudziko. Hongu mhuri yeZimbabwe, rangu zita ndinonzi Andrew neShamba. Nhasi uno ndafamba naJera. Nekuti kana Chero ari padhuze rwendo runofambika, sandizvo? Asi hatina kufambira manake. Nauya tunza kuno kumhuri yeZimbabwe ndeye mwanakomana anzi anga ava nemakore anokwana kuita 20 akafira mumvura. Mushure monge vabva mukubhabhatidzwa vechechi vachiti vapedza takuenda, asi vakomana vaviri ava ndopa vakafunga kuti regedzai timbotonorerwa ndokusvetukira mumvura. Ngiyalibingelela mahlabezo libizo lami Chera njengoba kade limzulu Shumbe ekhuluma ukuthi hayi ngime ngihamba laye. So namhlanje siliphathele udaba oluzisubuhlungu lapha umfana ongathi umuntu wesilisa kodwa ngumkade sasengumfanyana othe bese behambile echeche Masowe ngemva kokubhabhathizwa. Abanye bayakwazi ukuthi kuthiwa kuJorodano, abanye sebehamba oyena umfana lwana angikwazi lo mngani wakhe bahamba kanjani bayayeqela emanzini baqalisa ukwenzana ukubhukutsha yikho agcine senjani efele khona. Kodwa thina soze silitshele konke ngoba lathi asikayizwisisi. Sizanika phela abakwaziyo laba babehambile emhlanganweni labazali bakhona lezihlobo like lizwe ukuthi kuyini okwathatha indawo ngeqiniso. Sekutaura kwaita Chera regai nguva inotipeka kune vakaona vavakidzani vanopinda svondo yacho tinzwe kuti chii chakatora nzvimbo. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ini ndinongoda kuti ndizivise kuruzhinji wese wakaungana pano. Ini ndini baba Agrippa Murambiwa. Uyezve inini ndiri Gibson wacho Murambiwa. Ndini ndakabereka mwana ane vadzani nhamo dzatakaunganira pano. Zvakandibata mhuri yeZimbabwe, asi tinoti rufu mutongo waMwari. Agrippa aiva mwana wandaibata naye ndichinzwanana naye. Sina kana zvokuti zvanga zvine dambudziko paupenyu ndichirarama. Asi zvinongoitikawo sokuti tinenge tisina gadziriro mukati mazviri. Saka ininiwo ipapo mhuri yeZimbabwe ndinoti sezvakataurwa kuti rufu mutemo waMwari ndo zvatakungofamba tinazvo. Asi Agrippa mwana wandaibata naye anga ateva nemhuri yake achiraramawo zvakaripo pamba patinorarama sevabereki ndinaye. Saka Agrippa mwana akandirwadzisa ndo dangwe. Ndikangoti ndakamubereka 2003 kusvika pari zvino tinotaura kuti panga pane makore 20. Ndichitaura kuti zvinezvi ndimwana wananda kuti mwana mukomana mukuru tichirarama. Wananda kuti zvinezvi paawanawo ndakuti ndizvinondibatsirikana. Saka kumhuri yeZimbabwe ndinongoti ndasiyirwa ronda guru kwazvo. Naye waye ndichindatenda. Inini ndini amai vaAgrippa ndinoitwa Kereni Chakwa. Ndabatikana zvizhinji nemwana wangu. Mwana wangu akatambura zvizhinji kubva ari mudiki. Akamborwara pamashure apo tichifungira kuti pamwe ndepaachapfuura. Asi Mwari panguva iyoyo akaramba akamusesekedza kusvika nhasi atisiyira muroora mukati menzvimbo ino. Tanga takutotarisira kuti nhasi uno tichabatawo muzvikuru, asi nekuda kwaSatani kana kuti ndiMwari aita kuda kwake, nekuti nguva imwe neimwe inenge yakatongwa naMwari. Ndisingazivi kuti mumvura maakapinda ranga razuva rake rekuti adi tichiparadzana nyama nomweya zvese tese tiri pamwe chete. Saka ndoti mwana wangu uzorore murugare. Ndoti mwana wangu wandisiyira chironda chikuru kukurera kwati pese kwandikaita ndichitambura newe
izvino zviri kundibata toti mwana wangu uzvorore murugare. Pamusoro yeruzhinji rweZimbabwe ndakamirira amai vekuchechi tabatikana zvizhinji zvechiitwa chaitika pamusoro pemwana uyu. Hatisingafungire kuti zvichaitika zvakadaro nokuti kuuya kwatakaita takauya tichiti tikuuya kumusangano iri Sandi. Takabata nemwana uyu kubva Sandi kusvika Satidhe yatazoenda naye kurukoti tichienda kuJorodhani. Tasvika kuJorodhani mwana uyu akataura kuti inini musandijorodhi, ndozvijorodha ndega musandibati. Chokwadi haana kubatwa, akazvinyika ega katatu. Kechitatu akatozonobudira pamberi ndokubva azobuda, ndobva abuda kunze. Takaita Jorodhani redu rikapera mune zvakanaka, tikatoti handei tonzi nambuya wacho iwewe ndambokuti dai wakurumbidza kuenda wanopa vanhu muriwo uchiri kuitei pano. Ndokubva angoramba mwana yamheno kuti zvinhu zvaingoitika achingotenderera. Ndobva mwe atobuda vatoenda izvo ndokubva tasarika tichirega tinhonge zvimagemenzi zvanyorova nechi tiende. Ivo vakanga vakungomirawo ipapo vana taakutofuratira kuti taakuenda ameno kuti chii chakaitika. Vana vayo akabva vangomhanya kunopinda mumvura vari vaviri kubva vatotuhwina. Isu patakazocheuka kudai nambuya vacho kuti vakomana muri kutuhwina maakuenda kupi? Dzokai. Takashedzera zvakanyanya nambuya vacho asi vana havana kuda kudzoka. Ndopaitonyanya kutomhanya iye wazotisiya mukomana uyu akamhanya kudarika mumwe wake kuenda kumberi. Aenda kumberi vakafamba distance vachituhwina. Pane paakazonosvika kumberi mberi ndobva akanoita sekunyura mwana uyu. Akanyura kekutanga bvasumudza musoro panzi uyai mundibetsere vanhu wee ndakunyura, uyai mundibetsere. Saka zvadaro vanhu ndobva tatoona kuti mamuchaenderei tataura kuti musaende madziva aya maazive kuti akamira sei mamuchinodzvakei. Saka tadaro mumwe wacho uyu vakanga vari padhuze nepadhuze pekuti uyu mumwe wacho kuti abate mumwe wake akakundikana kubata mumwe wake. Ndokubva atovavarirawo futi kuzotena kwacho kuti atarise kwatiri nokuzodzoka kwake. Takatoona futi kuti mwana anga kutokundikana vese dai vakatonyura vese vari vaviri ipapo. Saka uyu mumwe wacho akazovavarira kudzoka ndokubva abuda bva uya kwatiri takutomupopota tikationa mumwe asara zvino tichazvifambisa sei. Zvadaro sekuru vacho vakabva vamhanya vakanga varipo ndobva vapinda mumvura vakamhanya kunosvika pane mwana iyeyo pakadzika zvokuti ivo vaitosvikirwa mumvura umu vakanosvikomira vakati ndasvika pane mwana uyu ari panoyu asi ndiri kukundikana kuti ndimubate mwana haasi kutoreka paari pacho. Kukundikana matadza kusumudza zvika ndakundikana ina vanhu vaMwari ndakundikana chitoona kutoti mvura iyayo vanenge vari kutodzikawo futi sekuru vacho ndobva vazorwisawo futi kubuda ndokubva vadzoka. Vabuda kudaro tochiita sei ndiani angatibetsere. Zvikanzi pane vanhu vemabhoti mhanyai kuvanhu vemabhoti. Vanhu vemabhoti zvicho vanhu vakamhanya kwasvika kuye zvikaoneka vanhu vemabhoti hapana. Zvikanzi ameno kwavaenda ndokuzogara ndobva vazouya vanhu vemabhoti asi mwana akanga atoita nguva ari pasi pemvura. Akatonotonga about 3 hours ari pasi pemvura mwana. Asi chakazotishamisa isusu vemabhoti vauya mwana yakazeta kwaakwa newaya ndokuburitswa kunze. Abuda kunze kana kuti aratidze kuti mwana anga ari mumvura kana zviye zvinonzi dumbu rinofuta kudaiwo. Mwana haana kana kutombobvira afuta dumbu. Tikambovedza kumbosvina aitoburitsa sadza rakanga adya kunokumba. Ndomaningirikiro emwana uyu kudai zvapa pasisina chachabetsera. Ndokubva vanhu vazongotsvaga action yekuti toita sei vanhu vomhanya mupolisi woita sei. Ndomafiro emwana uyu zvakatibata zvizhinji zvokuti kana isu vechechi izvo zvatina kana pekutangira zviri kutirwadza kuti ko mhepo yacho yakafamba sei. Uchechi yenyu inoita zvemweya here? Chechi yedu inoita zvemweya. Hapana mumwe akanga amboratidzwa here kuti zvamaakuita izvi zvinogona kunge zvine njodzi pamberi? Zvinhu izvozvi zvakabvirwa tiri kumabhuranchi edu zvichinzi muri kuenda zviri kumusangano asi pane chiga chiriko kumberi ikoko mupfugame zvakanyanya zvokuti takangouya asi chiga ichocho chaingotenderera. Tasvika pano pakasvikoprofitwa zvakare kunzi pana apa taona paita chiga chetsaona yekuti itochengetesai kana vana hapana kumira zvakanaka. Patiri kuda kunyadziswa tiri mukati menzvimbo ino kuti paitwe chinhu chinonzi rufu chengetedzai vana. Hatina kuziva kuti rufu urwu ruchananga pamukomana uyu
vanhu vakanga vachingochengeta vana vachifungoti pamwe rufu ruchasvika kuvana kana kuti vachawira kumugodhi kana kuti chii. Asi taingona kuti mamiriro ezvinhu zvachanga asina kumira zvakanaka. Pakutanga takaona nyoka iyi yakazopisirwa mumashanga ina kana kutiza zvikashamisa vanhu vese. Nyoka yanga yakakura zvisingaiti. Ndokuzoti futi yaive nyoka rudzi zvakutoda ana baba ruvara rwacho ini dzoti nyoka yanga yakakura zvisingaiti. Mangwana acho futi yauya zvakare imwe nyoka ndokubva yapinda futi mumwena. Mukomana uyu navamwe ana baba vakaedza kuti vaiuraye obva yatodzika mumwe namumwe. Ndopavakatora mapadza kunotowa negomba hombe riri mumunda vachichera nyoka iyo. Mukomana iye paaichera kudai akangoiona akati iyo nyoka iyeyi kwayakazoenda nako nyoka iyi haina kutoonekwa svika yakatoshayikwa zvachose. Saka zvinhu zvaitongotiratidza kuti zviye zvambotaurwa nemweya zviyezvi pano pane miedzo ende zvichiwa taitonamata kuda kuti zvinhu zvaizvo zvisina kumira zvakanaka. Iye akatomboudzwa kunzi mukomana anamata zvakanaka zvinhu hazvina kukumirira zvakanaka muupenyu hwako. Tiri papa toziva kuti kana kune ndoti munhu kana akaona pamweya vanoroteswa kana takuenda kunyaya dzekujorodhana sometimes vanhu mukuru wechechi anogona kuvhara kuti aiwa nenjodzi iripo hatiendi kunojorodhana. Asi unless kana manga nchiti munhu wacho anogona kurumwa nenyoka havana kumbomisa here kuti ngatimirei zvemvura chaita rimwe zuva. Panyaya iyoyo tichienda kujorodhani hatina kana kumbotsanangurirwa kuti dziva iri rakamira zvakadai nokuti isati tozivawo madziva ekupi ekuno. Takangonzi endai munojorodherana kupi kudziva ikoko. Zvese izvi zvakutozobuda iye zvino zvokunzi mune njuzu pamakaenda pacho hapana kumira zvakanaka. Kune vamwe vana vakatombofirapo chichi takatozozvinzwa mumashure isi tatobva kujorodhani zvinhu zvatoitika izvi. Okay, asi pakuenda kunojorodhana pakusina vanhu vanogara panzvimbo ipapo vanoziva nemamiriro enzvimbo kuti inonzi rwizi racho rinoyera kune zvinhu zvakadai zvinoyera. Pakusina vanhu vanogara munharaunda. Kwaive nevana vadiki ndo vaiveko. Vanhu vanogara munharaunda vakatozouya vanzwa chiro chokuti mwana anyura ndipo vakazotanga kuuya. Asi mimi sevakuru vechechi ndozvamunosiita here zvokuti munongoenda padziva ramusingazive kuti rinoyera here kana kuti hariyere muchingoti maakuenda kuno Jorodhani? Kwete, mutemo uno tinotanga tambonamata. Zvinombotanga tanamata tozopinda mudziva. Zvinova ndo zvakangoitwa ipapo. Vakaita mistake yekuti vaya vene mweya vacho vakanga vachitoitawo rimwe basa ravaitoitawo kune mwana vaitoshandirwawo kusaidhu zvokuti patakazouya vamwe vanga vatopinda kare mumvura vakutojorodha. Saka kana vemweya vakasara vane vamwe vanhu ndive vanani vakaenda kunojorodha because munhu anobhabhatidza munhu ane mweya. Saka zvanga zvakufamba sei? Hatina kusara zvokuti kwakasarwa kuno. Aiyo takatenge tiripo ipo panzvimbo ipapo. Asi nyaya yekuti vamwe vakanga vakuzoshandawo pane mwana aigadzirwa zvaaigadzirwa asi vambuya vacho vakanga varipo munhu wemweya. Okay. Papa ndanzwa muchiti mukomana akati iye anoda kuzvijorodha ega. Zvinovhumidza here kuti munhu azvijorodhe o zvinoda munhu ane mweya kuti ajorodhe ndokuti munhu ajorodha kuti anenge ajorodha nemunhu ane mweya? Zvazvinoita kana achinge ari munhu uye akatendoka akabatwa pamusoro akambojorodhwa. Kana ari munhu mukuru anokwanisa kuzvinyika ega, anozvinyika achibuda anobvumirwa zvake wobuda. Kana akati ndinoda kuzvijorodha ndega vamwe vaiti aiwa tijorodhei, asi akati ndoda kuzvijorodha ndega musandibata. Vanhu vondokubva vangotedzera sokutaura kwakangaita sei aita. Ndisina kunge ndanzwa zita rechechi inonzi chii? Ora tinonzi kunzwana kwevatendi. Kunzwana kwevatendi. Pamusoro emhuri yeZimbabwe ndinodawo kutaura pamusoro pomuzukuru wangu Agripa ndandichirarama naye. Saka amborwara akafuta muviri ari form 2. Chikamu icho chikapfuura kuti ndaiti ndopachaparara. Apedza chikoro form 4 akazorwara futi last year muna June. Asi
airwara achiti gogo anainge norova anga asingakwanisi kugara pasi nokurohwa kwaitwa nehana. Anga ari munhu wokuti ndaigara ndakamubata. Form 2 tingati zera raanga ave naro harisi rokuti unovata nemwana mugumbezi mwanakomana. Sindaivata ndakamubata ndichinamata ndikati musikuru wangu akunda. Kazoti June, July, August, September abva atizirwa nemusikana. Kati sezvo musikuru wangu wauna hake kuti zvinoita kuti ndimudzivise. Akambotanga kutizirwa nomwe ndikamuti ndikamudzinga ndikati iwe uri mudiki enda kuchikoro. Musikana yakabva ndobva azoti futumba. Saka ndobva ndazongoona kuti ndikaramba ndichimudzivisa kunowana chimwe chinozoitika. Noti waichera mvura pano pamugodhi musikana iyi ndiwo muno muraini anonzi Caroline. Ndakabva ndamutora svika ndagara navasikuru vangu zvakanaka ndichigara navo pano. Akagara navo kusvika iye zvinezvi tabva tanzi musangano uri kuno wePentecost. Iye akati agogo tatozvitambira zvakatonaka. Taita musangano wedu. Takatanga musangano wedu musi wa4. Taita musangano wedu zvakanaka. Paida kuiswa musasa pakabva pabuda nyoka inga ikakura zvakanyanya. Sekuru vake vakati apa tichapavakiri nenyoka iri pagere. Vabva varega. Saka vanhu pavakazosvika vakatomborara muno musha ndokuzoti mangwana vabva vaisa musasa. Takangoita kuti Mande chipiri ndobva pabuda futi nyoka. Vanhu vati nyoka ndobva yaenda pamashanga ndobva vagarirana ndokupisa mashanga echibage ndobva yatsvirapo. Yatsvirapo kudaro akapiswa chini Friday, Saturday ndobva yabuda imwe futi tisati taenda kuJorodhani. Same type. Yanzi nyoka mati Type imwe chete nyoka. Type imwe chete iyo. Kaonekwa navamwe mai ndobva vanhu vamhanyira ipapo. Vamhanyira ipapo ndobva yapinda umwena vakati yapinda umwena. Ndobva nyoka iye ndobva vachera. Iye Agripa ndiye akauya ndokutora foshoro nebadza ndikati wakuda kuita sei muzukuru zvikayagogo toda kuti ibudisa toiuraya chete. Tikati mborega zvikanzayo ndobva vaenda svika kuchera. Takatonoka kutoenda kuJorodhani nenyaya yenyoka iyo takaswirira. Ndobva vanhu vatozosumuka kuma2-3. Saka tasumuka kudaro takati ndasvika pamusoro tisati atombodzika kurukova. Tikati Agripa kune vana vasara vaning'ina vako chidzoka kumba. Iwe wakanyikwa kare wakajorodwa. Mukadzi wako ndiye asina kujorodwa. Dzagogo ndovawana vapfana vangu. Ndobva taenda tasvika parukova. Pakanamatwa. Vanhu vakajorodwa. Panga panzi Jorodhani unofanira kuzara nomukaka. Inda nemukaka yengumiri. Munhu wese waifana kupinda nemukaka zvazvataurwa nomweya mutsvene. Panga pano muprofita ngaripo haasi womuchechi medu. Saka ndiye anga ave mberi kwangu. Vanhu vachikushwa mukaka. Munhu wese aikushwa. Asi vazukuru vangu vatatu Agripa, Simba, Lilian vakabuda vasina kukushwa mukaka. Kati komadii kukusha vazukuru vangu mukaka. Mukaka ndiri kutambidzai. Zvikanzi havatobuda. Naye ndokubuda. Jorodhani ndokupera. Jorodhani rapera kune vamwe vakati toda kuinda kumba. Ndikati vana ava havazivi zvomunhu. Agripa, Simba, chindai kumba. Mundotema murivo, muteme nyama mupe vanhu zuva ravira vabike. Agripa haana kundidakira akatarisa kusaidi. Simba ndiye akadarika nopandiri. Saka Simba zvikanzi Agripa asara. Pandakacheuka ko vakubhagucha ndiani? Svika Agripa nakuda. Ndikati sei? Ndopandakatanga kudana ndichibatsirwa namai. Kwavakuinda hakuna kunaka. Kubhagucha kwavakaita vakandosvika sokumutu vatosiya kanzvimbo yeJorodhani. Nai dziva ranga rakakura. Kwaakandobhagujira hakusiko kwatakajoroda. Handi munoziva zvese zvakaita madzi. Isanga tiri pakona yeJorodhani. Makore ese ndopatojorodhera vanhu ipapo. Dzimwe chechi dzijorodha vanhu ipapo. Saka ipapo ndakaramba ndichidana namai angu. Kovoinda hakuchina kunaka. Hakusiriko kuJorodhani kwatanga tiri. Ivo vakandojambira kune imwe kona. Vanavo ngavadzoke. Tadana vanhu vakati havachanzwe nemvura. Saka vabhagucha kudaro. Agripa anga ari pamberi. Uyu kudanga chitori mashure. Vabva vandosvika kumapeto. Kuti vandodzoka. Uyo womashure uyu akatodzoka. Ndokutodarika muzukuru wangu. Saka paakamudarika uyu ari kubhagucha achiuya. Agripa ndopa akadedzera. Ndakunyura.
ndakunyura. Saka ndikati mwana uyu akutonyura. Vanga varipo vakati une mafanisi. Ndiagiripa nemafanisi. Akana uruwa hwangu hwakatanga kuti vintu. Ndikati mwana wangu akutonyura. Saka aiti musoro. Odai musoro. Katatu. Atina kuzomona. Vanhu ndipo vakatanga kutoona kuti kudasvika. Ndipo vakatanga kupinda sekuru vake. Baba wake vava anova murume wangu. Vakapinda. Visa gemenzi ndobva vaiswa. Ndokutanga kubva kucha kundosvika pana Agripa. Vakati ndamuona asi kuti ndimutakure. Ari kurema, ari kuita kunga kabatwa. Vakabva vamutadzirira. Ndobva vadzoka. Vasvika pati ati ngamukoma kuda. Pindai mundobatirana nasekuru. Mubudise muzukuru wangu. Akaramba kudzokera. Kusvika Agripa aripo ipapo. Vakabuda sekuru wacho ndokumhanya kumabhoti naBishop. Vamhanya kubhoti. Vadzoka. Tichinamata tiripo namai apo. Tiedza kunamata. Takanamata. Bishop vakadzoka navaya vanhu vekubhoti vakati muridzi webhoti tashaiwa. Saka pakasvika mwana wacho wababa vane bhoti mukadzi. Akati mama ari umu ndiani? Ndikati ndiAgripa. Nomurume wake vakabva vachichema vachimhanya vakati akundotora bhoti. Munhu wamukadzi ndiye akauya nebhoti. Murume uyu anga asingarigoni. Saka mwana uyu ndiye ana baba vake vane bhoti. Ndobva apinda mubhoti. Ndokupinda. Andokonewa kumutora. Akati ndakudzokera bhoti hombe. Abva adzokera bhoti hombe abva auya nayo. Vakati hazvisi kuita panoda waya. Ndokumhanya futi kundotsvaga waya. Pano pakati rebepa wangu aindotora zvonizvo. Iye ari kuita se ari kutokuvara ari mvura. Auya newaya. Ndopaakahaka mukadzi uyu ahuka notonga negemenzi. Akabata gemenzi. Ndobva adhonza. Ndokubuda kwakaita Agripa. Agripa abuda aiswapo. Anga asina kana mvura. Ndozvinhu zvakandichisa. Anga asina mvura. Vakamuita first aid. Paibuda chikafu chakadya. Asina kana mvura. Adaro manje vanhu ndipo vakatoona kuti mwana uyu atoparara. Apasisina. Ndokuparara kwakaita mwana uyu. Vanhu vakuzoedza kuti vaende kumapurisa kuti atakurwe. Ndokuenda kwakaita uchiguta. Hapana kuti maiona kuti mwana avurawa nemvura. Panga pasina ratidzo yemvura. Zvikatadzoka. Nemaziviro enyu rwizi urwu ine history yayo ine njuzu here vanhu vanombofira chii chinoitika parwizi rwacho? Nichandonatsokuziva ndichiuya munzvimbo muno. Rwizi rwaiti kana rwakazara munhu akada kupinda mvura aienda nemvura. Pane gore randakatonzwa inoti munhu aenda nemvura. Uye vamwe vari kunzi vakanyura vachikukudza. Maine mwana asi panga pakadzika. Saka kana iri nyaya yemvura, Agripa agara achibva kuchambura, achikirosa rwizi. Makoresa. Unonzi chii zita rako? Unonzi Mupfure. Mupfure, onde Mupfure. Ndiye Mupfure. Anga achibhaguja zvokuti tine mugodhi zvedu pano, saka taiti magumbezi akanga akawanda akasviba ndinoenda naye kurukova. Ini ndichiwacha anotobhaguja. Achikirosa, but anga asingazondosvikiko akasvika musimu. Aingobhaguja ipapo padhuze pane ndichiwacha. Totorongedza todzoka. Ndasanda ndamboonawo chichiso chakadai. Kana izvo taurwa kuti pari kufira vanhu handina kumbozvinzwa kuuya kwandakaita munhu. Ndo panotonyikana vanhu. Pane vana vadiki vari kutojorudhana ipa vanenge vachibva kucha ipapo. Apa tichitarisa kuti apa akapinda haana kubuda nemvura ende anga achiita kunge akabatwa. Mune mafungiro enyu chii changa chaitika nemafungidziro enyu? Ini chandakaona kana kuziva kwangu anga ane gemenzi nai. Ndakaona kuti gemenzi rake ranga rakareba. Saka ndakati kunyange zvinichitaura nevanhu rakandomupiringisha makumbo. Ndo maonera ndakaita. Kunyange pavaikonewa kumusumudza rinofita ranga rakandohaka kumabvi. Nokuti munoriziva jira anga ane shoti jira rinonamira. Maonera andakaita kusiri kuziva kwa Mwari asi kuti kuona kwenyama. Ko mushure mechiitiko ichochi hamuna kuzombozvitsvaga here pamweya kuti chii chaitika kumwana? Apo tanga tisati tichakwanisa. Kunyange Bishop nokuti vakatombopinda muJorodhani vakanamata. Hakuna kuti pakambosechwa pamwe. Kunze kuti tanga totongoita zviripo. Kana izvozvi hakuna munhu amboti apinda pamwe. Takaremerwa nokuparara kwomuzukuru wangu. Asi
mataura imimi nhau yekuti anga akapfeka jira rekuchechi rinogona kunge rakamutadzisa asi sekuona kwenyu imimi jira irori ndo rakamunyudzera kana kuti munofungidza kuti dziva iri nechivanhu chiripo? ine zvechivanhu handisati ndaziva zvangu. hamuna kumbozvinzwa makore ese amaindingirira ipapo? handisati, nokuti ndakauya muno 2003 ndiro jorodhani ratari chitongonyikana. Pakuna mbuya, vana mbuya vaigara muno vakasvika vakatendeuka muchechi yedu ndo vakatotiratidza jorodhani iro. Kana vese vana mbuya vamwari pa vari kutopupura kuti jorodhani iri ndo patachingonyikirwa kusvikana nhasi tachembera kudai. Nekuti ndo pandandoda kunzwisisa kuti imimi tichiteera chinamato chenyu nzira dzamunoshandisa kuti muti apa ndo pataakuda kupota tichibatira basa redu ndedzipi? Munongoti here apa ndo pane mvura yatiri kuda, kana kuti munotoenda kumadzimambo kana kuti utungamiri kana ana sabhuku anokuudza kuti apa pane nhoroondo yakadai, apa pane yakadai, kana kuti munotongoti panapa ndo patada? Isi takangoti sezvo vana mbuya ndovairarama vari muno muchiri navarungu, madziva aya ndavaishandisa ukamugodhi vachinyikana ipapo. Saka takangotiwo sezvo machechi ese achinyikana ipapo ndo patakangoenda kusvikana nhasi ndo patiri kungonyikana ipapo. Hatina hedu kufambira. Asitanzwa vamwe vari kutaura nezvenjuzu, imimi mati hamuna chamunoziva nezvechivanhu, zvichireva kuti munguva inoteera futi muchadzokera kaapa kuno Jorodhani? Sezvo chiitiko chadai hatichadzokeripo, kuti pafira umwe wechechi tichadzokera posa. Mautsvaga pamwe? Panenge pototsvagwa pamwe. Mopatsvaga sei? Pachatsvagwa pamwe izvi kana kuindawo pakawanda panojorodhwa rukova irwo. Ipapo ndo vanenge vari apo mwarapo ndo pane wari yangu. Muchatsvaga pamweya, asi apa vemweya manga muripo hamuna kana mumwe chete akabata kuti panapa tatasana netsaona tofanira kumira? Chakaitika ndochokuti handiti Jorodhani tatatopedza vanhu totoda kuuya kunokumba, saka vanga vava vokutobva kucha kuti titozodzoka. Inyaya yekuti chi vanhu vese vachitarisana vamanga vatouya kunasi vakatodzoka vakunzwa mhere kurukova. Saka papapa vasisina nyaya yejorodhani ranga ratopera, tatatotarisana nokutouya kunokumba. Saka vakomana ndo pakangotanga zvokujorodhani. Nekuti zvandandifunga kandezvoti mweya hautiratidze kuti stage ndo ichafa munhu, asi kuti pachiitiko chichaitika panapa ndo pane tsaona yatakatarisana nayo, zvokuti dai makanga maratidzwa pamweya otherwise musina kutozomboendera mberi. Uyezve wari yangu ndeyekuti vambobva mukutaura vataura kuti vemweya vanga vachiita something kwavanga vari, ko vanogotanga kuita something uko sei vasingatange kuuya kuzovheta kuti zvaakuitwa nevanhu ndizvo here kana kuti kwete? Pandiri kutaura handofunga hatina kupabatana ne ndati takanamata. Handiti tanamata ndokutanga Jorodhani, vamwe vachipupura, vamwe vachishandirwa zvovaishandirwa vachipinda mujorodhani. Jorodhani ranga rapera mapabata, tatopedza Jorodhani. Vana ndo pavakandogara kwavakandogara kwakuse kujorodhani, vakatochuhwa ndobva vachienda kwakune zviware, ndokwavakandotanga zvokubva kucha. Isu takuda kutouya kuno mushure mokuti ndatomudana Agripa chiuya ondopa vanako vanhu muriwo kumba. Saka meno kuti chii chakazoitikawo kuti vachitorana, handi muri kupaona kuti panga patovharwa zvejorodhani rapera. Imimi pamunovhara Jorodhani kuti tavhara munovhara sei? Vanongotungamira bhishopu yovhara Jorodhani ravo. Ndo pandada kunzwa kuti munovhara nemunamato here kana kuti munotaura kuti tapedza taakuenda? Uri munamato tatopfugama kunamato. Ndiri kubvunza kuti matimi munovhara nemunamato ka, saka nanchiti pakunamata kwokupedzisira hapana vanhu vanokwanisa kubatwa nemweya munguva iyo vachiratidzwa kuti zvinhu zvakamira sei, kana kuti tabudira here basa rataita pano kana kuti? Hapana akambobatwa nomweya, hapana kumboitwa manzi emweya. Vanhu vaibatwa nemweya wangu vakawanda zvakadini ipapo? Toda kubvunza vamwe nekuti zvimwe zvacho izvi aiwa aitsaona vari vangani vanhuwo vanga vari vangani
Mwana yachanike. Kaitosvika kana 6. Kana 6 taiti. Mwana anga asara kuno. Maprofita anga asara kuno. Okay, tambunzwa vamwe vachitsanangura kuti musati masimuka makaziviswa kuti kune chiitiko chiri kuda kuitika mukanamata. Pakunamata ipapo hamuna here kuzoziviswa kunzi zvapera makunda kana kuti zvichiripo mukaenderera mberi, nekuti zvekare ndanzwa mataura kuti mapinda musango makaona nyoka dzinosvika 3 asi makaenderera mberi. Tiri pamusasa tiri kumatende kwatakaona nyoka idzi. Zvakaita hando zvokuti paingoitwa minamato wekukundisa chiitiko changa chiripo. Noti papa mbobatwa hapo kuti panogona mwana kuwira mugodhi. Saka ipo tikati vana mai vacho chengetai vana, farai mugodhi kamukange machera mvura ino. Saka zvange zvichizobatwa minamato zvichikundiswa, zvazvichikundiswa. Saka pakukundiswa mukureva kuti vanosvikirwa vese nemweya vakati zvaita handi topedzisa kumberi. Kati zvaita. Ndeitwa Mafundiko ndiri archdeacon muchechi. Pachitiko chakarwadza munhu wese. Asi maonera ndinozviita ine ndekuti tongoti misikanzwa yemwana yevana pakuti vana vakadzorwa kunzi musadhidha ivo ndokubva vaita sei ndokubva varamba. Then ndoda nditaure futi nenyama muchibvunza gogo nenyaya yemweya kuti sei mweya usina kuona. Isusu zvatinobhilivha mukunamata ndezvekuti kana chinhu chese chinoitika kana Mwari vakange vachitendera kuti chiitike, chero imwe mukachiona mukwanise kuchimisa nokuti muridzi weupenyu atendera kuti zviitike saizvozvo, hapana anokwanisa kuchimisa. Zvechiga chemwana kuti mwana ane chiga cherufu chakabatwa, but kana Mwari vakange vatendera kuti zviite saizvozvo hapana anokwanisa kumisa. Pataurwa nyaya yekunzi Jorodhani ranga ratopera, kureva kuti chechi yanga yatovhara. Kana isusu tichitaura nyaya yekupendera tiri kutaura nyaya yekuvhara chechi kuti tapedza taakuenda. Saka misikanzwa yakazoitawo vana chechi yanga yatopedza nezvazvo nezveJorodhani. Saka chimwe chandinoona chinoitika ndechekuti patinojorodha pane mweya inosara mumvura yevanhu vanenge vajorodhwa vaya, inenge ichitodzungaira ichitoshaya pokuenda, inogona kuafekta yobata vana. Saka otherwise kurudziro yatingangopanana muchechi ndeyekungoti zvitori nane kutorova vana kana vakange vatadza kudzoreka pane kuti vana vazopinda mutsaona yakadai. Ndo mashoko andingangoda kutaura. Alright, imi michiga cherufu ichi ndanzwa kunge mati makanga machinzwa ichokwadi. Ini ndandisipo but chiri kunzi anga akachibatirwa kutanga kunzi ane chiga cherufu but kuti achafaniki zvasina kutaura. Asi yangu achenjedzwa yanga iri mumwana kunzi une chiga cherufu chauinacho, asi zvichamuuraya hapana angazvitaura kuti uchafaniki. Ndanzwa ipapo matsanangura kuti kana chiri chiga cherufu chaMwari, imimi makaziva kuti chiga cherufu chani here, nekuti kana abatirwa zvaonekwa zvareva kuti zvinoda kuti zvibatsirwe kumberi. Asi kana mati mimi kana chiriga cherufu chaita kuti chizikanwe kwamuri asi chiri chaMwari zvichishaya kundiso, zvanga zviri necessary here kuti vanhu vaziviswe. Dzokorodza mubvunzo iyi. Ndiri kuti mataura kuti chiga cherufu ndechaMwari asi makachiziviswa kuchechi zvichireva kuti chinenge chichida kundiswa. Saka imimi sei muchiti ndechaMwari nekuti isusu patinoti ndechaMwari ndechekuti ndatini isusu zvatinobhilivha savanhu vanonamata zvinosiyana kuti iwe unoenda kuchechi kana kuti hauendi. Kana munhu akanzi afana zvakafanira kuti iwewo uzovanzi uchafa, handiti hautadzi kufamba nenyaya yokunzi wanzi uchafa. Paunobatirwa nerufu iwe haupaziva, anoziva paunofira ndiMwari. Saka ukaenda parodhi apo ukawirwa nemuti ukafa, tinoti Mwari atendera kuti ufe, dzowa uzovanzi uchafa. Alright, asi mukunamata ndanzwa gogo vachitsanangura kuti hanzi vanhu vainamata vobva vanzi vakunda, zvichireva kuti zvapera zverufu, saka hazvisi kuenderana nezvamuri kupindura. Pari kunzi vanhu vakunda, gogo pavanga vachitaura ndandakamira vati ivo painzi mungwarire kuti pachawira mwana mumugodhi, kwete uyu akazofa. Mungwarire kuti pachawira mwana mumugodhi. Vana mai kana mapedza kucherera mvura, mapedza kuita nezvemugodhi, vharai mugodhi because panogona kuwira mwana. Saka ipapo ndipo pavanoti vakakunda because
hapana mwana akawira mumugodhi. Asi mugodhi yacho yange yakamaichira mugodhi mazigomba yekuti mugodhi wani uri papa pamusangano waitiro wakasera. Nini mubvunzo wangu pandambobvunza hangu wabva ndandichida kuziva kuti imimi pamunoti makutanga basa renyu rekubhabhatidzana hamutange mavheta here pamweya kuti basa ratakuita iri riri kufamba sei? Nekuti nyangwe zvazvo mwana akazobva muchiti mapedza, but kwatiri maonero edu enge chiri during process hongu manga mati mapedza maakuenda, asi hamuna kufamba setimu semawira mamaita, vamwe vanhu vakasara mumashure, zvichireva kuti enge iri part and parcel yechiitiko ichi. Saka ndanchibvunza kuti imimi pamakatanga kunamata musati matanga kubhabhatidza, hapana here akaratidzwawo pamweya kuti veduwe apa pane zvisina kumira zvakanaka? Chinoita ndechoti imimi nemi togona kusiyana pakuti imimi chipositora hamuchinzwisisi. Wozi nyaya yemweya hauratidzwe zvese. Muprofita haaprofite zvinhu zvaasina kuona, zvaanenge aona ndo zvaanotaura. Saka kutorera chiitiko ichi hapana akachiona, dei pana akachiona dei chakataurwa kuti munhu kana patinopedza Jorodhani pane munhu achapinda mumvura ofira imomo, dei zvakaonekwa dei zvakataurwa, kuti kusatotaurwa kureva kuti hapana akazviona. Ndinotondera zvikuru kurushinga kwakafa mapostori angana kuita 8. Kune vamwe vanhu vakatouya vachitaura hope dzavo kuti ini ndarota zvakati, indarota zvakati, vanhu vakagozoignora havo, asi vachitoziva kuti panapa pane danger yatakatarisana nayo. Saka ndozvandanga ndichimbobvunza kuti wemweya wangu wakawanda sei, ko makambopa here platform yekubvunza kuti nhai hapana here nehope dzasangana nadzo kana kuti manamatiro ndo anosiyana sekutaura kwamuri kuita? Platform iyo inotopiwa kuvanhu vemweya, but kana pakashaya anenge asina kuoneswa haakwanisi kutaura zvaanenge achifungidzira. Munhu wese isusu tichitanga chechi plus mutemo wechechi unototi mweya hauna nguva. Even chero wewe uchiparidza munhu wemweya kana ane zvaanenge aona panguva idzodzo anotomisa munhu ari kuparidza, because isusu tinofamba nemweya, anofanira kutotaura ndaona zvakati. Saka kureva kuti apa pakashaya yakataura, that's why ndati inguva yaMwari inenge yakwana uye Mwari vanenge vazvitendera izvozvo. Dei Mwari vanga vasina kuzvitendera vaingobudira mune mumwe muprofita otaura kuti mwana iwewe kana tikapedza Jorodhani usapinda mumvura, kana kuti ibva pano semadzingirwo aitwa dai akatorohwa neshambo, pane nyaya yekuti vanhu vanga vasingazivi kuti chii chichaitika after. Hapana akakwanisa kutaura izvozvo. Ndambudzwa zvakare kuti mwana uyu anga achirwara kumashuro, vakatoti tanga tati mwana wedu apora ararama, ndobva azotarisana futi nechiitiko ichochi ichi. Tisingatarisi hedu panhau dzemweya, semafungiro enyu semunhu wenyama akangofananawo neni, tingati mweya wetsvina here wauraya mwana, nguva yake yanga yakwana here, kana kuti chii chingave chikonzero chaita kuti tizotarisana nerufu? Apa handisi kutaura zvepamweya, maonero enyu enyu. Maonero angu inini ndinobva ndati tadzoka kumweya wetsvina. Nyaya yekuti nguva inenge yakwana kazhinji, ini ndinobhirivha kuti tinenge taakunyaradzana, kuti nguva yemunhu yakwana tinenge taakunyaradzana isusu pachedu. Asi neeji yake nemaitikiro azvakaita, inini kwandiri ndinoti mweya wetsvina, because sekuru wake vakatopindawo vakatirai kuti vamusumudze vambudise, but vaitokurirwa achitongwe matauriro anotaita kuti aitonga nechinhu chinomutonza pasi. Saka ndinoti mweya wetsvina. Asi imimi pachenyu munobhilivhawo here nezvekuti kune zvinhu zvinonzi njuzu kana madzivano here? Ndozvinzwisisa. Saka sekufunga kwenyu haisi inogona kunge iri njuzu here, inogona kunge yakaita izvozvo? Inini panyama ndogona kufungira kudaro, ndiri panyamawo zvangu singazive mweya, but inini panyama ndofungira kuti nganjuzu, because kana vakudziwo pasi munhu. Ini ndoziva kuti ndakakwirira kumusha kune nzizi hombe, tobva kwagutu kune nzizi nondeure sote inzizi hombe. Kana munhu akanzi amumvura haremi, zvokuti unogona kutongomubata kana neruoko hwani kudai womusaidzira kana ari mumvura. But kana munhu akunzi akatadzikwa nemunhu mukuru kumusimudza kuti abude mudenga, handingaramba kuti mweya wetsvina kana kuti njuzu yanga yakukwikwidzanawo nemunhu. Chera mainzwa kanhau yataurika panapa, ndezvipi zvamungadi kutaura pamusoro pemasoko atanzwa kubva kuvanhu? Okay, indaba engizwileyo ukuthi
indaba engani ihlangene nje umuntu onku-confused ukuthi kunokwenzakalayo ngoba umfana nxa wawele emanzini owagalula emanzini ekuqaleni kuthiwa babetsheliwe etshetshi ukuthi kulento ezayenzakala. Okwesithu phakathi khonapha bathi etsheliwe etshetshi kuthiwa kwakhulekwa. So kulento eziningi ekade zifuna zvakawanda stereki tunotadza kunzwisa kuti chicha izvo chingave chakatora mwanakomana mvura here yakadzika mweya wetsvina here kana kuti dziva here ragara rinoyera. So njengoba lisisushumba ukuthi asilatha sisakwazi ukuthi okwabulala umfana kuyini ukuthi yidama elalitshona omfula lo awutshona okwaso umfula lo umfula wena lo awungayenzi ukuthi abantu beze behamba njengoba umoya wawukhulumile eqaleni ukuthi hayi lapha eliya khona omhlangano wena kule ntombi ezayenzakala. Asisemanzwiro andaita rufu rwagara rwanga ruchiteerana naye mwanakomana rokuti pamwe aigona ake kuedza kunzvenga apo neapo asi rufu runenge rwanga rwakatarisana naye. Asazi muleZimbabwe kuti lina likubone njani ukuthi likuzwa njani ku-comment section sicela nimbono wenu sike sizwe ukuthi mwela ukuzwileyo lokhu okwabulala umfana lo kweni ngamanzi. Asi ari mafungiro angu enichera munotondera patakaenda kumasvingo muchirudzwa nzvimbo yeyo tinonzi ine vanhu vakazofira parwizi zvakare pakanzwika saundi ichirira mumakomo katatu pakafa vanhu 3 handichanyasorangarire nguva yareba. Tozotarisa zvakare kurushinga paya rufu rwakabatana saka inini ndiri kufungidzira kuti ndizive zvinamato zvinosiyana. Ndinofungidzira kuti paifanira kunge paine vetting process inoitwa kuti nzvimbo yatakuenda inzvimbo yakaita sei. Tisaende panzvimbo dzakadaro nekuti vanhingi vakambopaenda nekuti still grade 1 taiti ini ndini iwe ndiwe, ini ndini farai iwe ndiwe farisai, kuratidza kusiyana kwedu uyezve kusiyana kwenzvimbo nenzvimbo. Kozi kana tichitarisa shumba tisiri pachechi tiri nyaya padivi rechivanhu kana zvikanzi munhu anobudira o vanobudira vakati apa pamuri kuenda hamufaniri kuenda kumadziro chero wanga uchida sei kuenda ikoko vanobva cancelled. Saka hameno sinzi zvitendero zvakasiyana. Asi sekutaura kwamufundisi aiwa zuva nguva yaMwari inenge yaita sei yakwana. Naizvozvo kumwanakomana tinoti zorora murugare inzira yedu tese. Firo ndo dzakasiyana. Nhasi watungamira nenzira iyi mangwana tichateera nenzira iyo. Hapana anokwanisa kudzivisa rufu kana ruchinge rwada. Kuhama neshamwari toti aiwaka chemai netariro. Njengazonke izikhathi ngakhosi ukusubscribe ku-Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.